Muri Zimbabwe kaziwa nyaya dzenyu tinadzo ingozivai. Pane dzatichakupai manje manje zemanje. Right, muri Zimbabwe kwaziwai kusangana kwatirikuita zvakare pano pachibanda media. Muzwara nhasi tina Jatiwero uyo mumwe wemadirectors weku Naiza Boom. Kuma Jatiwero makadini? Aiwa, ndinofara ngumasimbere wachibanda. Aiwa, tinofara zvedu. Ndoziziva hedu kuti munhu mukurumbiro wakanyanya asi nekuda kwekuti pana pamashuka pana vakarike kutanga. Vazhinji vangade kuziva kuti Jatiwero ndiani. Jatiwero mukomana anonzi Challenge Chirinda. Kaberekerwa kwaWedzapo. Chira mukanya makwiramiti. Okay. Okay. Nauya tauya panapa kuti tive tinonzwisisa. Takangonopa internet yokunzi imimi director kunaiza boom. Hamusi kunzwanana nevamwe madirectors. So toda kuti munatso tisanangura kuti zviri kufamba sei. Yeah, icho chechokwadi hadzisinema. Nekuti mukaona chinzi nevakuru vaiti gudo kana ratota mahobi. Ziva kuti mubvumbo wabvira kare. Zvinhu izvi zvane nguva zvichiitika baba. Takangotarisa. Chingoumbiridza chiti ibasa ratikada. Nematangira atii takaita. Kubva pakutanga ndoanenge achiita kuti tirambe tichi takabatirira pachinhu ichocho. Asi ukazoona zvadai. Ndosaka makuzoona zvaakutenderera pasocial media. Hazvina kumira zvakanaka. Orait, makatanga kubata neNaiza Boom rinyi? Gore manje bati kora tifambe bacha. Ndinoziva kuti tamugore rechi9. Rechi9. Tirimo neNaiza Boom. Okay. Kuzonetsana kwazotangira papi? Ndingangoti musokosoko one time uchiitika bati apa manje. Unenge waenda kwatinoti kumanyudze kumaextremes. Unenge wanyanyisa ungaona zvinhu zvakudai so zvangotanga zvanenge zviitika pano ungozoti ungochihumbiridza zvafana kana mudzimai anenge ari mumba chai. Zvinhu zvakafukidza dzimba matenga. Mumba mukadzi anenge achishungurudzwa achidiya achihumbiridza imba yake kuti zvinhu zvifambe zvakanaka kuti vasaseparatichi nevana. But ukazoona mukadzi azoti apa ndaneta ka anenge aneta zveshuwa. Okay. Right. Chanyanya utriga kuti nyaya isvike pakuzobuda chii chaizvo chaizvo? Ndidi kurova imbwa ndakaviga mupenyu. Nyaya inonetsa ka. Nyeshelete mari. Hanzi kudii mari. Go deeper. Aiwa. Pari panyaya mari chibaba ndopane hondo. Nekuti ukada kuti sa mashandiro atiri kuita ka. Munhu kana uchishanda unofanira kufarira basa uchipuwa mari. Saka mari kana uchipuwa mari yekuti waukwanise kutobhadhara rendi kutozoda maimwe mari. Yekututsira kuti ubhadhara rendi wapedza mwedzi wese uchienda kubasa upiwa mari yekuti haikwane kubhadhara rendi undozokwereta vanhu kuti ubhadhara rendi zvinhu zvinomira naye muri kumbopiwa mari ndikangoti pakutanga zvinhu zvichangotanga chibabaka pakatanga kuti mari yakuuya mari yataiwana taibvumirana naye noti yanga iri shoma taitopiwawo ma80 ma10 ma50 iwawo kudhara ikoko makore api kudhara kwakawanda 2 years back. Years. No, pane changotanga tamu 3 years. Changotanga. Okay. Tamu 3 years. Mumari dzaiuya zvakaita se zvanga zviri bho. But pakazonochinjwa manje pakunzi mari dzakutorwa tawedzera gauge mari yakudai. Hatazombozoti kuti mari yacho yakufamba sei iri kuenda kupi. Saona chanyo trigger pachibabanje kuti isitati neproject yemotikari. Dzaitengwa kuti asa project yakatanga 2022 inova last year. Saka last year takatenga mota dzekuita 4. Muchitengerana. Dzaitengerwa munhu wese. Takatenga mota dzi 5. Dzaitengerwa munhu wese kuNaiza Boom. WomuNaiza Boom. Saka tadare zvitaizvo. Makatotengerwa. Inini yangu ndine outies yegood yakanaka naka. Mungu yakatendera pasocial media. But mota yazvo. Izvezvi mota yechibaba hanzi kukwanisa kufamba nayo. Nekuti iri kuda matai. Iri kuda fuel. And inoda mutero mota iyo. Inoda service yayo. Ini ndoda kudya. Mwana wangu anoda kudya. Ini ndoda kudya. Vabereki vangu vanoda kudya. Vanoda kupfeka. Ini ndoda kupfekawo. Handi mukuzwa. Saka. Tiri panyaya yemari apa, mari yauya zvakanaka pakutanga ichiiswa patebho munhu wese aita se achidedzwa mari yaiswa patebho. Totofara tapiwa mari, hatotoenda kutenga tumachikeni ini chiki munhu wese aita se achifara. Asi manje pandotora pakazochinja zvinhu apa achazoti mari iyi iri kuenda kupi. Zvotozo nezvika. Project yemota yazoti yaperawo munhu asizotengerwa mota. Pakatengerwa vanhu vangani so far? 6. Yakatengerwa vanhu 6. Pasara vangani? Pasara 4.
Alright. Saka tikadata za this year pakatengwa mota 1. And ofichi mota dza tiri kutenga tingati mota new 1. Mota dzakatomboshanda. Andi saka ma price acho anenge ariwo mamwe aya. Amaye. Saka isu zvino kucalculate kuti alright. Now hapana na ma project atiri kunzi tiri kuita isusu. Hapana ma project atiri kunzi tiri kuita isusu atiri kubudikirawo. Andi. Saka Maria cho irwe enda kupi isu tichipiwa mama $80 enda kapiwa $80 omo adapiwa 50 uye ndapiwa 50 ndapiwa mwedzi wese from 1 to 30 or 1 to 30 ndina advert andiri kuita pakati pesa ndana hasora ndikuti hadi kuona munhu anenda kumahasozi andiri kuti wadedzwa ku video rani hadi awadedzwa kupi kuti uende ikoko inenge yatomhosva kwatoonekwa kamera chero saka ngoma ndikuti kuti $30 $80 or $50 ah munenge muchibobadira rent mari uye mushimbo shikafu zvimusambisa sei kana $80 baba chibaba hazvisi kutokwana haisi kutokwana ndinodzo ine zvi ini na landlord wangu akangondinzwisisawo zvakewo wozindo nditone chikwereti chake chisingaiti handiti nekuti mari haisi kukwana ukandipa ndikapiwa $70 inotenga chi handiti mota ida kufamba ida kufamba kuti ndiende kubasa kwacho iko ina chagaro chitungisa ndakabva chitungisa kudhara ndokwadro sangane iko ndoda kufamba kubva kwandogara andini kuenda kuchitungwiza nekudzoka ndodira mari few andini inini ndoda kudya inini chibaba ndine mwana andini ari grade 5 mwana yatogara kumusha andini anda school fees anda mindful anda mabhuku anangaida kudya bereko ngo ada kudya ada chengetwa nini ada kutasa kuchengetwa nini andini but zvino izvozvo ndikuzvitadza pane pamakanyorirana here pasi kuti mimi salary yenyu ichauya iri $80 every month or $50 or makangoita zvekutaura ine muromo. Ha zvinhu zvakanyorwa baba. Zvinhu zvavo zvakanyorwa zvese zviri correct. Noti unodata sapabepa rekamba iri registered company. Zvakanyorwa. Imimi zvakanyorwa saka mari haisiku here sekunyorwa kwakaitwa papepa salary. Haisi kuuya baba. Chinoitika manje ndechekuti pandiri kuti vanhu pekuti mari kuuya kwairi kuita hasi kuzoti mari pairi kunotokochomorwa paATM apa. Mari yacho iri kumboya yakaita sei nekuti mari kana uchipiwa mari. Chibaba haungapiwa mari uchitangori kupiwa mbanje kana kupiwa madrugs ekuti ukaoneka uchipiwa watosungwa unofanira kupiwa mari zvakanaka naka paunozobhedha unoda undoona kuti mari yacho hapana saka zvinhu zvokuti patikaregista kama ndiri director wekambani iyo zita rangu ritoripo pakuregista kwekambani iyo zvakatofambirwa neanonzi Gurundoro ndiye akafambira nyaya idzodzo kuti kambani iyi rejistwe ndiye akatoti pamaideas iwawo akandimofanira kuregista kambani chero pakavhurwa YouTube account Gurundore ndiye akafambira nyaya dzacho handizi kuti zvizosvika pazvasvika apa kutorwe mari handizi ndiye akafambira nyaya idzodzo kubva pakutanga from the way to go svika patiri panapa handizi saka mari yazonaka yanaka wakukanganwa uri kushanda nawo iwo wega ndiwo wada kudya sei ane mari ngaingoti amana mari yauya tatora mari ninge yacho nozichi payment wati irapa iyi amana mari nde toshiana yeto kugara tozoti yanakachitora mari yakati hazvirambo but ukasvika wakundipa inini murume mukuru inini wakundipa $70 ndoiti se from 1 to 31 chibaba pakaoma pakaoma pane vamwe vanhu vakabuda munaiza boom apa pane vamwe rengwa sati vatengerwa dzi motikari varipo rataza Yvonne Chirova vovo alright saka imimi sezvo muri mumwe director zvakare weNaiza Boom muchaita sei ni ava wengwa ni jana raura kuti vatengerwa motikari havasati vatengerwa asi vabuda muNaiza Boom chibaba ndiri ipapo ka ndatoti tambotirai kushingirira kuti tichishanda kutoti mota dzivamwe dzitese dzibude asi tikutoona kuti tikutopera baba unoti pane nguva yekupera boita nguva yekupisa saka nguva yekupisa yatiri inoika izvozvo zvisvika pakupera zvokuti tichashaya kana munhu achatida handiti saka panguva ndipo pandofanira kushandisa chimukana handiti saka nguva yetamboimirira kuti vamwe vatengerwe mota dzavo but tikutoona kuti hazvisi kubuda tikushanda but mota dzacho hazvisi kutengwa sei mari yacho hadzisi kupiwa mari yacho iri kumboenda kupi chibaba so okay zvachabvonduka kudai so imimi sa director muchiri kuendera mberi nekuti vamwe vanhu vacho vatengerwe vanhu zvekufamba siya musi unazojikesa ivo aiwa vanhu vanofanira kutengerwa mota dzavo nekuti zvinhu zvakagara zvitoripo
Vanhu vanofanira kutengerwa mota dzavo. Asi ndichandinongotaura kune vese mafanzi edu vatsigiri vari kupi nekupi kunyika dzese dzavari vanoona chani weNaiza Boom. Ini ndichandikutaura ndechekuti inini handisiri munhu weNaiza Boom. Ani ndochokwadi zvingasori zvenyu mafanzi zvingarwadzi vamwe. Vamwe zvigovafadza asi chokwadi ndechekuti handingachengete zita nekuda kuchengeta masubscribers mafollowers kuti azosvika half a million ndichingomachengeta ndisingaguti hazvisi kundifadza izvozvo nokuti mukadotaza ani handisi presentable pakufamba pavanhu handikwanisi kutotenga hembe dzacho ndifambe pane vanhu hazvibude voti musafunga kuti pamwe patine chitiza pacho ka ukaona vanhu vakutiza unongototiza kuti mana zvandikapfeka ndikazobudiswa papicture vanhu vachangwanisa pamastatus zvinobuda zvakanaka here unongo wakutotiza kutiza neupenyu hwako kuti uramba wakachengetedza chi but mari nzungu kuti upiwa nzungu right pane imwe nyaya ndoti ndinzwisise zvakare nyaya yemapictures iyi hanzi imimi here hamubvumidzwi kutorwa mapictures nevamwe vanhu kana makasangana nemafanzi enyu kuti mutorwe mapictures hanzi menge musingabvumidzwa unozoti handizoti zvinhu izvozvo anenge akazviwana kupi nekuti isusu patikapinda muindastry ivo vanga vagara vachimboitawo zvavaita taisazivawo kuti oraiti iye aiti mukaenda musaturwe mapicture musazodii musaturwe mapicture muri pakati musadii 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 handizvo saka zvimwe zvinhu zvokuti nekuonawo wega unozoona kuti but ndo vanhu vacho kwavari kutiteera vacho ivavo osati baba haisi nyore kuti iwe unobuda panza apo wotanga kumhanyirwa nemunhu kuti ndokuziva chibaba ndokuziva kana kuti unoona pane imwe time yandikamboenda kulake ndina vhovho netsai ina paida takaenda kulake uku tichitonofarawo zvibva ndatanga kuita live pasocial media paInstagram hamene akakepchaka vhidhiyo vatotsamwe katotanyera katosvika kubasa itori nyaya titi mavaona unaikwa vanga vari but ndaenda kunofara isi zuva rebasa unova mukomana ane problem yekuti haadi munhu anorwara haadi munhu anofirwa handiti ndanokutaura kuti unoita uproblem handiti kuti handisi kuya kubasa but anototsamwira izvozvo kuti zvake dai zvaita chi iye paangaida kuita basa ndopaanoda kana asingadi kuita basa haadi nemamazuva ndaitoenda kubasa woswera wakagara unenge wabva kunoko kunosvika uchitungwiza uku handi nemota woswera wakagara usiri kushanda zvabatsire ndendadira $20 $20 vanonditoitawo something ndakagara zvanga ndikagara haangasikadi kuti tiende kunobatanawo nevamwe kana tikadeedzwa kuvhidhiyo yemunhu haazvidi handii but iye ndianganida kudya ega kudya zvevapfupi nekureba hazviko chibaba izvo ndozvati kujamuka manje okay nanzwa muchiti kunaiza bhumasiya saka zvaro kuti zviri kutoacta zvima matosiya zvere zvachose kana kuti mune vamwe matanho hamurora kuti mutore aiwa kufa kwemukadzi hazviro kuti haucharoori futi kana kuti kufa kwemukuru wekamba kufa kwemujoni kamba ivharo inotoenda mberi inini kubva kwandikuita kunaiza bhumu hazvireve kuti inini handichaacta ndikutoendera mberi nekuita kutoronga zvimwe kuti mazuva mashoma mashoma ari kuteera iwawo tinge takutowanawo zvimwe zvokuti tiita tingagari nekuti zvazodai aiwa hakuna zvinhu zvakadaro nokuti zvafana neplaye bhora chai akabvawo kuchelsea akaenda kumanew hazviro kuti manew haichasari ichitamba bhora nao chelsea haichasari ichitamba bhora inotokondinya kuenda kumberi ini kwandaenda kunda kutozvelife yangu uku chete ndokwandaramba kuchibaba tikutsikirirwa kodzero dzedu dzatsikirwa kubva nguva yakareba chibaba andii nokuti Alright. Saka matimani social media handles here just in case kuti pano mwana wanhu vachikufarirai vadaona baita se vachingoona ma videos enyu. Yeah, ma social media handles ndinawo ndine Instagram Jatiwero matimai ine ka emoji kane manza. So nokuti vanhu vakawanda kungotora mazedo vachigadzira ma account avo vachida kuti ngoita inge isusu. Then kwoita Facebook ine page rakanzi Jatiwero matimai futi. But ine munhu ane t-shirt akanyorwa kunzi Jatiwero kumashure. Okay. Then ane TikTok ne WhatsApp. Aiwa tinotenda mukoma Jatiwero nokubvuma kutaura nemi. Ndokubvuma kutaura nesu kwamaita muchitipawo rutivi rwenyaya yenyu. Tichazamawo kubatawo mumwe director weNaiza Boom. Amatano dzanzitara kuzvi? Michael Majuwani. Tichamubatawo kuti tinzwewo rumwe rutivi rwenyaya iyi handiti ka. Aiwa pakanaka chibaba kungotikumbira regerero kumafanzi anotitira ndozoti vanotida. Isusu tinovada asi nekuda kwesituation
zviri kurwadza tingakwanisa kugarira zita tisingaguti tofana kushanda chiguta kufarira kuenda kubasa uchikwaka guti haungashande une nzara hazvina nekuti mukada kutarisa ma projects ari kuita isusu tiri kujambwa ane tiri kujambwa achitora vamwe vanhu achiita nawo ma projects yo vanhu vava kushandisa simba redu isusu ratikashanda kuti vazikanwe tisu ande takashanda chini takafamba kuenda ku Beatrice netsoka tichike patiri panapa nhasi ko Beatrice mine iti ku Beatrice tino shoota mu friends netsai netsoka netsoka chibaba chikafu chaje muchibva kumishenda ko takabva pachitungwiza tika crossa kuenda ku Beatrice uno shoota ande tikanoita wiki rese tiriko tikadzoka futi netsoka again chakabva kuti mufambe netsoka chi chakaita kufamba netsoka tarisina mari sevanhu vainakirwa nebasa redu isu rekuacta kuti toda kuacta kuzvibva pakati pemwoyo ande tainakidzwa ande tichifamba netsoka zvemota zvitakazviona maimanjeri makaita mahours mangani muchibva takafamba zvi before hours tichifamba so ndiri panofambwa 4 hours kuti vanhu vachifamba mbichana pane vachifambwa ipapo pasina mari yetransport chikafu baba takanotambura tiriko tipedzira takukumbira vanhu vemuvillage momo chikafu kuti tidye isusu pane pamwe rimwe zuva vanhu vangona kuseka avo takabika sadza nenhingi tikadya sadza nemukaka mumbishi fresh we tikadya sadza nefresh milk anomuzvinzwa sadza richitopisa uchitotosewa mukaka mumbishi ane zvinhu zvakaoma but zvinhu zvanaka kudai so munhu oda kuti tanangira chibaba zvinhu zvakaoma chibaba ini nditori murume mukuru ndiri mwana inini saka ndihapi matanho amuchatora imimi kuti sezvo mimi muri director obvious mune mune mashezi saka matanho amuchatora ndihapi kugadzirisa nyaya inini mashezi angu ndomada ine ndotomada asi tombodzokera kumashure nyaya ine tikaende kuti ine ndikatora mutemo ndikavisa muoko mangu hazvifambi zvakanaka asi pachada kutorwa matanho uchienda kumaofisi emutemo utiudzo zvinhu zvinofambiswa so zvinofambiswa so kuti zvinhu zvifambe zvakanaka nekuti ndikautora mutemo ndikaisa muoko mangu zvinoomera inini saka tichateera zvinoenderana nezvinoitwa muzimbabwe ndozvachateera izvozvo aiwa tinatenda mukomo wangu tinoemba kuti tichasangana zvakare next time tichikupa yangu maupdates anokuoneka ine mufaro ndiManass Manoko kwaChibanda Parizo ndotisare zvakanaka.